tine vanhu vakanaka vari beautiful, tine vanhu vari ugly, tine vanhu vari maaverage. Vanhu vazhinji vese vamunoona vanonzi vari average. Hakuna munhu akashata, hakuna munhu akanaka. Vazhinji nevanhu vari ugly, ndo pane vanhu vese. Beautiful only the few. Muri kutaura pamafesi, muri kutaura papi profeti, mukaiti munhu ari beautiful, ari ugly. Regai nditaure nyaya dzacho handitika. Tichazobata futi nyaya yebvudzi handitika. Tichibata ipapo tutaura nyaya yekufesi, tizobatanidza nebvudzi. Remind me tisati tapedza the program yebvudzi handitika. Long hair nemarasta kuti rasta rakambomira sei, because zvese takazvitaura naMwari izvozvo handitika. So we see kuti vanhu vanonzi vari ugly nevanhu vari average tapedza, ndo maclasses anopinda vanhu vese. Vaunozoona vakunzi they are beautiful, vanhu ivavo vane purpose, vanhu vashoma shoma, tine vanhu vashoma shoma vakanaka. Like mukatarisa vana vaJobho ndo vakanzi they were very beautiful in the land. Even like mukadzi wemuprofita afonzi very beautiful, like waAbrahama, Sarah anonzi was very beautiful. Handitika mwana panzi neBible beautiful ndo vanhu vakanaka. Saka vese moti vanhu vakanaka havana kunaka, vanonzi average. Handitika that's why takazoti tichiti vakadzi regai tidzibatanidze nyaya dzacho dzebeauty nemabvudzi kuti zvinonyatsomecha, although dziri nyaya 2. Handitika mukadzi anonzi ngaite bvudzi refu. Why? Takuchimuwedza because vakadzi vazhinji vari paaverage, ndovamwe vakashata, ndo maclasses avo. Handitika so chisai bvudzi renyu, handitika chizorewo mashonga mafuta kuti mutsvukirirewo, kwete yekutsvuka. Handitika vanaNinevhe ngoti utika soft ganda. Handitika chigarawo muzuva. Handitika kuti tikukuupgrade. That's why mukadzi akanzi ngaaite long hair for his glory. Chinonzi glory kubeautify munhu. Handitika for his glory. Handitika kuti aone glory angoonekera, chinonzi glory kuonekera. Handitika saka Mwari vakavati ngavaite long hair. Mukadzi abvumidzi kuita zuda, mukadzi abvumidzi kugerwa lady skirt. Kautogerwa lady skirt chisa wig inoreva, because long hair ndo rinopa kunaka kwemukadzi. Handitika not short. Murume futi mirai profeti papo. But kune vamwe vakadzi vakangonaka kavaine malady skirt avo, ndosaka yakatouya lady skirt. Alright, beauty amunoti beauty is not beauty. Zvava nemi vanhu munozvinyepera kunzi akanaka moyo wafu wanaka. Moyo unonzi good and bad. Ane moyo wakaipa nemoyo wakaipa. Nyaya yechiona ndike good and bad, not beautiful heart. Makambonza kuti kune beautiful heart. Saka shona that's why muchiona sometimes mamwe malanguages akanaka moyo handitika. But china kuchirungu anonzi good and bad, hakuna beautiful heart. Kurati hakuna moyo wakanaka. Saka mutinya muri kuti chakanaka hachina kunaka. Vamuri kuti vakanaka vaya havana. Ndikuti munhu akanaka chezvinonzi recognized by heaven, because your beauty must be recognized by heaven. Standard yedu isusu. Andika zvanokuti alright, ukagadzira chinhu chako. Alright, let us go to the cars. Tine ma-ex Japanese handitika ngatibate mota. Prophet Madungwe ndinoziva zvese. Welding ndakaita, ndakagadzira even mota, I was motor technician. Handitika ndikatomboona masaloon angu. Handitika hapana zvandisingazivi. Handitika ma-ex Japanese. Handitika nhasi ukapinda ukati Huyai, it's Japanese zita rinoshanda muJapan chete. Handitika then yozotengesera ukapinda muSouth Africa mune ma-international cars anomita ma-international standard. Hamuna Wish, unoona ichinzi paCorolla Verso hakuna Wish. Handitika vana Raumu zvese zviya handiti vana Spatio. Handitika zvimamota zvokugadzirwa muJapan not international standard. Handitika handitika then nedzimwe mota dzakangowanda zvima-ex zvizhinji. Handitika then ukazoendawo paHilux iri painternational, kana kuti Corolla handitika iri painternational. Ukaenda kuSouth Africa une one, but ukaenda Spatio yona kuSouth Africa handitika pane maHilux anobuda muJapan anenge asina kunaka. Handitika anenge asiri painternational standard. Handitika but ikabva nemuUK inogadzira ma-international standard. Ndo zvandiri kureva kuti tine yatinoti heavenly standard, yatinoti beauty. Yamuri kuti beauty haisi beauty. Because the reason unzo chitsai mukadzi akanaka uyu. Handitika zvava noti mukadzi akapfura akapfeka minonzo varimi vachikwenya mukadzi akanaka uyu haana kunaka, mukadzi ilast. Handitika ibeauty yekuti muri kuti beauty because murume agwinyika ropa rake, because ichi aona kushama, kana kuti aona mabrese, because mazuva kune hembe dzokuti almost munhu anenge akashama mukadzi akanaka uyu. Handitika hakusi kunaka ikoko. Saka muvamwe vamuri kuti vakanaka hapana vanhu vakanaka chaivo kuti vanonzi vakanaka by heaven. One, vakadzi vaprofita, kana vana vaprofita, kana vane zvimwe zvinhu zviri connected to God zvaka ukaona une munhu wekuti munoziva munhu akanaka, unoziva munhu akanaka ka. Ukaona pachitomboita kana vanhu 4-5 vachiti wakashata kuti haana kunaka, umwe kuti akanaka wakashata. Munhu akanaka unofanira kuita 100% or more than 75% mavhotsa kuti ya munhu akanaka uyu. Endi vashoma
aya hakuna vanhu vakanaka here vana sera chaivo vakadzi vabrahama hakuna kana vana vajob aiwa tikaverenga panyika ka havasviki kana namba yacho shoma bona kanaka chaichaivo inyaya kuti vanozotiwa glorified handitika nemauivha avo nezvimachilipstick nechine zvihembehembe zvinovafitafitawo nechii handitika kune munhu kuti ari shapeless akapfeka zidresi rake rinoti bvu noti mukadzi ane shape yakanaka hapana saka nyadzi kuti vari kumodifyiwa handitika then ngatichienda isusu tiri kuti tiri kuupgrade vanhu handitika hatisi kuti zvakaipa kupfeka hembe dziri kufitei kuti munake muri kuzviupgrade pozozati vanhu muri average and ugly ende musanditi kunonzi mukadzi wabrahama anga akanaka nditika even warai ngatibatei vakadzi vajacob lia anonzi anga akashata uyu anga akanaka saka vanhu vakatosiyana zvezvekusora muchinyeperana kuti aiwa vanhu vakafanana iwo uri chikwanzi amene inonzi statement let me quote it correctly handiti yekuti kunonzi aiwa munhu kwanzi munhu akasikwa nomufananidzo wamwari saka usati munhu akashata musanyeperana vanhu vakariko vakashata kutoshata chezvonezonati but nyaya kuti une wakaroora hako munhu wakonzi kuti akwanzi wako wakanaka ndo vanhu vakanaka vakadzi vaprofita uro vanave vaprofita vane something zviri connected kuzvinhu zvamwari ndo vanhu vakazhinji vanonza kupiwa vanhu vanonzi vakanaka kwete vamwe vese vamaaverage saka isuwo tine that program yatiri kuupgrade vanhu handitika moses achibva kunoona mwari akapiwa the glory ikamuavashata saka why tiri kuita that program umwe munhu haasi kurooreka bhozi akashata handitika umwe munhu is shapeless handitika either go to the physical upgrading handitika upfekawo zvakanaka woisawo mawivhivhu yayo kuti chichiso zvimaailin hapana chakamboipo zviri smart handiti kuti uonekerewo handitika you are trying to upgrade yourself then spiritual unoda kuzoonawo profeti madungwe ndozokuupgrade ndokuisawo glory yamwari ndokukavha neglory yamwari so that ukapfuura chero dhasamune venhu vakadzi vakashata ndo vari kutoroorwa iko zvino mudzimba vakazarawo manditika uchitonzwa munhu achiti andirari newo handitika why pane paito glory inenge yakukavhwa kuti zvisachioneka zvokuti chiro vanhu achiti akashata iwe nechoti awangu mukadzi akanaka nditika ndo system yatiri kuita saka tikuti vakadzi vese vakashata muri kuti hatisi kurooreka uyai muone profeti madungwe tichikuisai glory nevacho vari kuti tiri kutizwa nevarume vachienda kumasmall house saka tiri kuti uyai tikuitirei chi tikupei glory handitika tikuupgradei isystem yatiri kutotanga iyoyi manje yekuti takubika vanhu takugadzira vanhu profeti madungwe vakugadzira vanhu profeti madungwe vauya vari serious after vaona mwari nekubva kudenga handitika takugadzira vanhu kuti vasasiyiwa nevarume vachienda kumasmall house kana kuti even mukadzi wako asaonasa kuti hauna mari handitika unouya tonyatso kukugadzira hazvioni mukadzi wako zvokuti haana mari zvokuti usina mari anenge achindoti arombe irora handidi munhu ane mari handitika zvakuitika izvozvo zvega naprofeti madungwe murume akaona mwari saka tine that process yekuti takuupgrade vanhu the people but unoona prophet direct then tine imwe the issue zvakare yekuti takudeliver vanhu with the angelics prophet madungwe nemaangelic takutanga that system zvakare tichiupgrade vanhu handitika vamwe tichachisa through the deliverance wo takubvisa muye tsvina tochikupinza muupgrading wanditika tichibatsirana nemaangelic prophet madungwe from starting with immediate effect after waona mwari vakushanda nekuti vabatsire vanhu vachishanda nemaangelic handichashandi ndega ndichanga ndichishanda nemaangelic tichibatsira vanhu panyaya dzemaupgrading nyaya idzodzo pachine zvimwe re mambotaura issue yebvudzi prophet mukati mimi marasta saka tichazive kuti mati marasta mwari vari kumada here havasi kumada here kana kuti alright marasta mukadzi akanzi long hair mukadzi ndiye anobvumidzwa long hair whether waita rakadii hatina basa nazvo ezi long riri hair nditika murume akanzi short hair so murume wese short hair saka kuti rasta harisi short hair kuti automatically disqualified haridiwi short hair murume wese but there must be a difference the same tiona vakadzi vane soft skin varume vane hard skin why difference even our bodies tichifamba unoona mukadzi mabreast why mwari vasina ngosikatisa rume tine vakadzi kangoti apa flat vakasika vakadzi kuti vaiti uku vodai vakadzi handitika mahips why there must be a difference vakadzi novakanzi long hair handitika so that mukadzi kwaona long hair zati mukadzi but now pane confusion waruwa ladies cut auchaoni kuti uri mukadzi here auchaoni kuti uyu aita rastaman auchaoni kuti murume here kana kuti mukadzi here short hair ndo rakanzi kuvarume ende endai munoverenga Corinthians chapter 11 first kana second Corinthians chapter 11 pa12 moverenga nditika the properties haritobvumidzwi rasta saka kuti marasta ese bvisai mukwende yese haibvumidzwi
But let us go to the Bible. Tinema Nazarene, like Samson was a Rastafarian. And vanhu who bewitched we Galatians achitaura nditika Jamaica ndiyakakubiwicha nditika but Jamaica is not a Christian nation nditika ndokwakanyanya kuoriginate the Rasta nditika alright Rasta zvakaitika kuti vana Samson vazoitwa maRasta pozvauri mainzi shoti nditika but vana Samson vaifanirwa kusiyanawo nevamwe vanhu because vanga vari extraordinary handitika author yake kuti kuti asiyane nevamwe varume zvavane zvakaita profeti Madungwe vanoona Mwari vanoenda kudenga takatosiyana unogona zviti unonzi profeti Ningi but ukanzi yes tese tiri maprofeti but profeti Madungwe vazosiyana because vanoona Mwari vanoona Mwari vaenda kudenga nditika tatosiyana. That was the difference. Tese tiri maprofita but the difference yekuti uzoti the way you operate handika saka Samson kuti azosiyana nevamwe vanhu handika vakanzi imimi chisiyai bvudzi. It was instruction kuti bvudzi rake ngarisagerwa. Why pakapiwa instruction kana dai vanhu vaisagerwa Mwari vaingosiya vachizati zvibvudzi harigerwi saka zveSamson zvehazigerwi saka sei vakazopa instruction yekuti ngasagerwa because the law says munhu anofanira kugerwa murume oita shoti saka kuti vachisiyana vanzi ngasagerwa saka that was a prescription yakapiwa according to order. Saka zvakaita pana Mary kunzi iwewe hausi kuzozvara wasangana nemurume. That was instruction yakangopiwa ipapo but atsvere kuti vanhu iko zvino munongozvara pasina murume hakuna zvakadaro unosangana murume nemukadzi mosangana pobuda mwana ndo the original law iripo handitika murume anogerwa full stop. Saka zvemarasta zvokuti vaimbi kana chatinei nazvo isusu tiringotaura kuti rasta haridiwi handitika rasta haridiwi long hair kumurume haridiwi vanhu vese varume vane mukwende please besides a sin hazvidiwi naMwari izvozvo whether unoenda kuchechi kana ikupi hakuna zvinhu zvakadaro rasta haridiwi. Hanzi rasta haridiwe mazvinzwira maRasta vazvidzira